dai. Iwe kaniwe. Ndakarishikira wazwere. Iri ndaritora pamusoro pachigocho. Zviri kuzi Ruka mukadzi wake wainaye wanga ari waJosam. Izvi tozviziva. Abve paJosam kobva ati bana azvungazokazi bana Samson. Ndi Samson. Une food chain une muraini kudai. Yarume. Saka ungochingani Ruka. Wawo chingani. Wakasvika Harare achingonyakura. Enda pane chanoziya. Ana chanoziya. Zvakoma. Iyo kuti didi kuchiko ndiri kuteerera zvemaini ndiri kuteerera nyaya dzenyu kuhangarira copyright rekuti kana tikazozvara kushandiswa tozoti ngeredu pautatu hwedu. Chitaure contribution iwo tora musukudzeba zvichene tutaura beya muiziyo be muyarukemu. Ndiri kutozwa zvemutaura zve saka ndiri kuteererawo zvesoko remuri kutaura. Yani tataure nyaya yekuti Febi wakanga akaise marata yakuba waramba wakanyara nge. Aiwa, Febi ndinyasoziye nyaya yake. Febi ana kube machromodeki ba. Wakatenge kuJarax roofing sheet. Ndopa akatenga. Kune promotion. Christmas inei. Akadzike zvekuti kana mukatengesa mbudzi 3 munobvisa masabhesta. Sawa wakanyarara. Wanga wakanyararire. Wari nyarara inaro. Isusu tichitaura tapedza kunyaya yese marata tikati tabveyo apa. Echikutsutira anda mukesi number 4 subsection of the criminal onani mujudicial yaguwa. Ini ndachitutaura nyaya dzenyu. Guhwa rinozira kwe. Guhwa ngere rutesesha. Ngare kodwa. Isa contribution apo maisa. Tizoti zvinoshupa. Mangwana ngari ite copyright Guhwa. Information and publicity. Isai kunyanya matichi. Zvamuri ndotaura zvokuti ndimi zvematauro tiruka wakaoni. Wakadini. Musati kwazvo tiri kutaura. Taura kuti ngari bvekwe muri Guhwa. Inini ka kuti zvibve pandiri. Ndiri kuteerera imi ndimi makabata nyaya. Yangu endinoziya nge roofing machromodek roofing sheet ekuJarax. Mama taura promotion wangodi chromodek mama taura iri chromodek yekuJarax. Izvo zvizvo ngati chisiyana naye. Izvo zvizvo pfungwa dzandinadzo ngedzekuti ndikatengesawo ndine business rembudzi. Ndikatengesa mbudzi dzangu 2 makoto rangu mairi. Wakuchitaura manje. Ndikatengesa makoto rangu mairi. Mukazo munhu unode mbudzi ndika akabhadhara ndinodhirivhara manheru. Maini makatanga kuti mbudzi rini? Makatanga kuti mbudzi rini? Makatanga mbudzi rini? Tutsvake mari yemarata. Ana maiyo. Makadiwo. Makaita wani? Ndinofara mwanangu. Ndinofara. Akomani. Unoona mwana uyu? Up. Ndinotamba. Ndiri kutendererawo kubva makuseni ndakashayawo kuti mbudzi dzangu kasviba nekamwe kachena tuitatu tumakotora. Mbudzi hatina mbudzi. Mukangoona munotuma kamwana pambapo ndinombodai motaurira mai uyu apa ndiri kuenda pota. Pamusoro timbotendere. Tenderai. Vuma bocha mwanangu. Uchamboita kunga munhu obve Harare. Kuti kudaro. Waita vayo. Maini. Makoto akavharira mugapi? Makoto mairandura. Ndo akaberekwa zvena matsuri. Matsuru mombe yakubare makotora. Matsuru ubi. Ndiyo makotora. Maini zvinokudini kwewe? Ari kutorwa manheru. Zvinochitesha ere kubairi? Aino ndomutaurira. Ndiro contribution yake ndandichire kodhomo. Contribution yaruka yatanchitaura nomwe. Unomunorichisa makanya. Ngakwenda. Introducing Jarax roofing sheets, the perfect choice for your dream home. When it comes to protecting your home, durability and reliability matter. Jarax roofing sheets, proudly made in Zimbabwe, are crafted with precision and excellence. Superior quality, weather-resistant, long-lasting durability. Your home deserves the best.